Marara sei nokuswera. Ndini Tete Chichi tiri book review repfumo reropa. Ini bhuku ranga rakandoomera nekuti rakangotanga mambondyire vachiparadza varume nemisha nekuda kwekuti vanenge vachiva mukadzi. Ibhuku ranga richinzwisa tsitsi. Kunyangwe nesarudzo yakaitwa navamaingeni vakarwadziswa, asi vakasarudza kubikira mambo kuti mwana wavo asaurayiwe kuti vakwanise kurarama. Saizvozvo mazuva ewayobarika ranga rakanyanya, saka mubarika umu ina handizi munhu anofara zvebarika nekuti panounza ruvengo neshanje nekuroyana nekukanganisirana. Tinoona vamwe vakadzi vese vamambondyere vakazenge vakuvenga vamaingeni nekuda kwekuti vamaingeni vaidiwa, asi kudiwa kwavo ndekwekuti munhu anga achida murume wake, although munyori aidzokorodzazve kuti rudo rwavo rwakanga rusiri rwekuti vaimuda, asi vaida kuraramisa mwana wavo. Asi munhu anga achiedza nepese paanogona kubata murume zvakanaka, kumubikira, kumeka shuwa kuti murume hafe nenzara. Saka nekuda kwekuita ikoko ndo zvakaita kuti vadiwe. Takadzidzawo futi kuti mupfuwira wakaoma, kuda kuuraya munhu mumwe munhu kwakaoma. Zvinhu zvakataurika pamupfuwira zvinhu itsvina, zvinhu zvinosemesa. Iwo pache zvako kana usiri comfortable kudya zvinhu zvakadaro, sei uchizoda kuisira mumwe munhu kuti adye tsvina dzakadaro? Saka mupfuwira mukuru kungoda murume wako, kubika chikafu pamba nekumeka shuwa kuti murume haite nzara. Tinoona futi kuti amai vatanga neropa vamaingeni munhu akanga achishanda, munhu akanga ine basa. Saka neunhu hwavo vahosi vamambo mukuru akazoshayika vakavafarira, vakavaudza secret yavakavaudza yekuti kuti mupfuwira mukuru kuti udiwe namambo ita so. Ndo zvavakasara vachiita, ende zvechokwadi vakadiwa namambo. Takadzidzawo zvekare kuti vahandidiwe vakada kuuraya vamaingeni, vakaisa muchetura muzai vachiti vamaingeni vachanodya zai. Asi vamaingeni semunhu anga akadzidziswa kuti haikona kudya chinhu uri wega, chengetera murume wako. Vakachengetera murume zai, mambondyire vakazofa zvatisina kufungira nekuda kwekuti vakanga vakaipa. Anyways, vakatononoka kufa, asi vakazourayiwa nezai. Saka vahandidiwe vakapedzisira vakuuraya munhu wavaidisa. Chakaipa chinodzokera chakaipa. Saka ngatiite zvakanaka nguva dzese, nekuti zvakanaka zvinotitevera. Chimwe chinhu chisina kundifadza ndechekuita kwakaita mambondyire mudiki. Munhu akarerwa natanga neropa, asi akazobatwa neruchiva, asi akazofuririka, akasarudza kuuraya mambondyire. Ipapo pakandirwadza, asi ndinoona kuti vanyori sevanhu vanonyora zvinhu zvinoitika munharaunda nezvinoitika munogara vanhu, vakazviona zvichiitika, kuti dzimwe nguva unorera nekubatsira munhu murudo usingazive kuti mwoyo wako chena uchakuparira, munhu anozokupindukira, munhu ozokuitira zvakaipa. Asi hazvititadzise kuti tive vanhu vakanaka, kuti tive vanhu vanobatsira. Chakaipa chinongodzokera muridzi wacho. Takazoona kuti apedza kuuraya mambo tanga neropa, iye haana kuzomborarama, akaurayiwawo. Saka bhuku iri ranga riri roller coaster. Chishuvo changu kuti ndisave ini chete ndinoita mareview ebhuku iri. Ndinoda kusanganisira imimi vateereri kuti ngatikurukurei, tinzwewo kuti mimi makadzidzei, tose tidzidze something pane kuverengwa kwemabhuku. Zvimwe tingangokwanisa kushandura upenyu hwedu pano nepapo tikava macitizens nevagari vemhuri yeZimbabwe vakanaka. Ndatenda nekuteerera kwenyu.
marara sei nekuswera vateereri. Ndini Tete Chichi, ndiri kuda kuita book review repfumo reropa. Ndanga ndakatarisira kuti tichaita live paFacebook kuitira kuti pave neinteraction, pave nekuti tinzwe pfungwa dzakasiyana siyana dzevateereri vedu nezvavakadzidza semuonero wavo nemufungiro wavo kuti tibatsirike. Hongu ndingagone kuita book review ndiri ndega, asi hazvizirizvo zvandinoda. Inini ndiri muverengi, andipo pakuti ndiverenge ndozotaura zvandakadzidza chete, zvinenge zvango limited. Takasikwa zvakasiyana, tine njere neungwaru zvakasiyana, saka kunzwisisa kwangu nekunzwisisa kwenyu kwakasiyana. Ngatiuyei pamwe chete, tise pfungwa pamwe chete, toisa njere dzedu nezivo nezvatadzidza mudura rezivo, kuitira kuti vana vedu nevachateerawo rudzi rwemangwana vadzidze tsika nemagariro zvemunyika medu. Asi ndinonzwisisa kuti zuva ratakasarudza, pamwe vazhinji munenge makabatikana nemhuri dzenyu, zvichiri kutinetsei kuti tizowana nguva inoenderana nevanhu vese, asi tiri kutarisira kuti pamberi apa tichawanawo nguva. Review hachizi chinhu chandinotarisira kuti ive nguva yakareba. Tinokwanisa kuita review in 10 minutes or less than 15 minutes, tinenge tatopedza, then vanhu topfuurira mberi zvedu nemabasa edu. Asi ndinokutendai zvikuru nerutsigiro rwenyu nekuteerera kwenyu. Vazhinji munonyora muchiti ndiri kufara nechirongwa, ndiri kuverengera vana vangu ndichivadzidzisa tsumo namadimikira. Ndicho chikonzero chirongwa chino chiripo, kuti tidzidze tisakanganwe rudzi rwedu netsika nemagariro ekwatakabva munyika yeZimbabwe. Ndatenda nekuteerera kwenyu.